Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare. Ukaona ndakadai so ndinenge ndakatakura majoka. One is monya rekuti ndikasumudza kana chero politician ndomukandira kuro kundokasumudza nekanzeve anda politician wandotarisa mberi kwangu. But nhasi ndoda kumbobata vanonzi Mukoma Godwin ziva zvese tinombotaura timboonesana. Kune zvakawanda zviri kuitika hama dzangu in terms of politics, but sometimes zvatinoda kuti tiite tinoda kuti tinge tichibata vanhu vane information, because pamwe pacho tikaramba tichingotaura navamwe vanhu vasina information. Andakaona nezuro vanhu vachiti Kuliend usape vanhu vese upachero mbeva uchidzipa mukana. So let me talk now with Comrade Godwin timboona kuti zvinofamba sei. Yes Comrade Godwin, welcome to Kuliend TV. Murati aiwa tiri boss sanganai nevateereri chimbokwazisai vateereri. ndinoda kukwazisa mese vateereri mese maZimbabweans kuti mufaro kwamuri. Yes aiwa zvinokudzwa manga marova papa nekanguva nyana papa nekanguva pama nekatime mambobva panapa makasiya mamboisa imwe controversial topic panapa. Makasiya mati hanzi mubhaibheri hamuitwe hanzi hamuna kungonyorwa nezvaMwari chete, hanzi makanyorwa futi nezvaSatani. I was like ukatsvaka Satani unomuwana. Yeah. Otherwise kuri sei, over to you. Taurai zvenyu, ngatisangane tanga iyi munogona kutanga nyaya, pindai munyaya tiende. Ndoda kutaura nyaya zvikuitika kuZimbabwe. Number 1 nyaya yecorruption. Yes. Corruption iripo tisati muna kunyemberana. Corruption iripo even dara even the president Mugabe vachiripo chaika iripo corruption. Yes. Like now corruption yatikutaura nayo sitaura corruption diki tikutaura corruption inotanga kumusoro ikoko. Handaona. Takatanga toona masigns pakatanga kudai nozi Al Jazeera documentary yayo. Yes. Ukaiteerera Al Jazeera documentary yayo haina kumboita follow up kuti vaite ma-investigations. Handaona. Takatombonyorawo manewspaper tikati ngapote independent commission to investigate this, but yangovharwa. Handaona. And you find kuti vese vanga vari linked to Al Jazeera, that documentary Al Jazeera. Yes. It's the same people zvigananda zvatinazvo zvimwe zvazvinazvo. And they're even exposing themselves. You think? Yeah. Saka corruption. Saka if we don't deal with the corruption, and the corruption national inotodaka iye president kuti adile naye. Kana iye president asingatodila necorruption, that means naye atori corruption, angatori master wecorruption. But in my own understanding ipapo tiri panyaya yekuti president anofanira kudhila necorruption, let's be very honest, inini zvangu mapindira akaita president Mnangagwa, to be very honest with you, vakasponswa naTagwirei nevamwe vanhu vacho ofuchi ndozvigananda zvacho zviri deep like izveso kana tichikati toda kupinza umwe president like zvavangada kuti taikuita zvoda kuti vada kupinza chiwenga nditi panga pachitoda mari. Makaona kana demonstration yakaitwa yakatotadza kunyazobudirira inyaya dzemari dzedzodzo because hapana akambobuda achisponsor mari yemazibhazi yechinchi. But pakapinda ava vaita like rekuti anaTagwirei vabva yavosponsor kuti fuel munhu wese chingonodira fuel une chibhazi chako chichi uchizopfura nepamapaying points uchipuwa mari dzako. And mafigures emari acho yakatobuda kutotaurwa nana ziyambi nezuro paipe kuti mari mwezuro paipe handimukuzvona. Saka kuri kuti handi president wacho kuti apinde andopindawo nezvigananda zvake. Saka imi munoti panofambiswa sei pakadaro ipo? Okay, inyaya inofanira kubatira isusu maZimbabwe kana tasirious kuda freedom. Ngatimbosiya nyaya dzokuti panga pane mari hamaona, because tofanira kusacrifice $1 kupinda mutown because unenge wakuda kuchange. Ukada kumira kuti hazi kwai kuchauya mabhazi achatora achinda uko kunodemonstrata, then uchawana lunch chada say, that means you are not ready for a change. Hanoona. Munhu kana wada change zvipire kuti I'm going to use my dollar, ndichapinda mutown, ndichasora nenzara chidemonstrata oro ndichaenda nechikafu changu inini kumba. Ezvo zvinyaya dziri kuti kodzeresa panapa, zvese zviri kuitika panapa zvakatengwa neKFC. Vanhu vaimhanyira vanodya maKFC pamarali zeZANU-PF vachikambena chikopuwa KFC ndobva handi maona manje, even though vanga pane
parliaments vachikambira nechikafu ZANU-PF yakadyiwa, but because they abuse power, ndivane simba rese, the judiciary ndiyavo zvese. Chamisa ngakawina 2023 but he was rigged. Anoona. Saka hapana ende pari kwa Chamisa hapana kataura within ZANU-PF kuti ma elections ari because vanga vachiri kuwirirana. Anoona. Asi zvino zvakusina kuwirirana ko zvakutanga kulika kuti Chamisa ngakawina. Anoona. Saka corruption itori corruption iyo. Yeah, ichokwadi. Saka pa corruption apa to blame iwa vanhu vacho vari kuita corruption iri to blame ma citizens apa because isusu matotaura kama katoti vanhu vatotengwa nechikenini kuda kukara and munoziva kuti it's very rare. Tarisai people like ana Madhuku vaita marhala avo pane vanhu 6 but pakauya mamwe ma political party vanosvika votenga chikafu vanhu voya vachinodya ipapo kuti even mamwe opposition je pane kunga itombobikwa sadza. I know them very well and mukuzviona kwaitozara vaitoziva kuti munhu unozombopakurirwa ipapo vakakomberedzwa nemabhodho echikafu same nekuzANU-PF vanga kutotenga nemachicken ini mukuona nyaya yacho. Yeah. So toti mazimba ndo ari wrong here apa. Mazimba ndo ari wrong. Because you remember ka president apa anda achiso nemavhoti. Ari kuvoterwa nani? And ari kuvoterwa nevanhu. Yeah. Ukauya I've noticed because ku opposition party. Chombeta ma campaigns. Yeah. Unoona kuti vanhu vanoda kutokwidzwa kuya ku meeting. Kuti uye kumeeting anoda kutumbe dola achada chikafi ipapo yana senda kuti uye kuzosunungura nyika because kana ita politics asida kuzofidza apa napa tuna kuzosunungura nyika but iwe uchada kupe $1 kuti kuenda nokudzoka uchada futi kuti kupe chikafu wana but mwana kwasanga ari good leader but asina mari yachona iyoyo anoda support my citizens but that sacrifice yari kuzvipira kuti wewe I'm going to use my dollar kuenda nokudzoka ndicha sacrifice kuti ndinoenda ku meeting ndisina chikafu then ipapo chawana freedom isina zvese because vanhu vanoabuse vanhu vane mari already kudhara because they've got money anoona they've got money to buy everyone kutenga masoja kutenga mapurisa kutenga judiciary they've got money because party somebody with money haungwine ende vanhu vari kuramba vachisafa ndivo vachona vari puwa vasina kana sendi vasingakwanisika kuendesa vana chikoro vasingakwanisika kuti vakarwara vanda kuchipatara ndivanhu vanoramba vachisafa ivavo andoona saka isi wrong vanhu ngavastende their own grounds usaexpecta kuti kana munhu achizokambena anokupa something ziva kuti wewe munhu ari kukambena is a good leader ane interest here nevanhu kana kuti ari kuda zvakuti angoita power anomaona saka mari inokonzeresa tikamhanyira kune mari hapana kwatinoenda because ndo patinowana zvatikusangana nazvo because it's all about money. Munhu akanga ane mari ndiye akasponsor zvese ende ndicho chiganani chinokwanisa kutengera Zimbabwe yese moti saka where are we go? Yeah, chokwadi takatrugenda hapana saka I think apa totongowirirana kuti maZimbabweans ndo asati are ready for change kama yeah pane ndakambosangana nemwe post onzi hanzi ukaona imbwa yakagara pachipikiri comfortable hanzi haisati yabayiwa hanzi kana chipikiri chazonyatsa kupinda inosumuka because there's no comfort there saka ndofunga maZimbabweans chipikiri haisati yanyatsa kupinda kana tikapinda kazi demonstration hatitye kufanga namapurisa titopinda muroad tichita because we know that we are suffering but as long as comfortable tenda kutaura zvehistory ngatimbosiya zvehistory ya2018 ngatiite zvemademonstration ngatiite demonstration but apa pamuri kuti hanzi kana ikaningina pachipikiri zvinozopera mushe hazvisizvo zvimwe zvinozotanga ku like mastatements like statement ramataure hazvisizvo zvimwe zvinozotanga kuzonongedzera pakunzi pakatanga kuita matambudziko munyika pakutanga kunongedzera kunzi vanhu veopposition ndo vari kumakonzeresa like zvaitika kugore ra2008 paya pachinzi vanhu veopposition ndo vari kunotora masanction kuamerica kuti vanhu vasafe kuti vapandukire hurumende hazvizosvika ipapo futi herapa hai apa hatisi kuda kuti kana takuda kuita zvokuchinja nyika yedu ngatimbomirai zvokupinza dzimwe nyika kana mawestern countries kana madozen ngatiti isusu as maZimbabweans ngatiite izvunhu pachedu because once munoona zvinoitika ndezvokuti ezvo kana ndikazonotora mari kuma-western countries vachava nemainterest ava anenge vachida of which izvozvo zvida zvakupa benefita ivo ma-westerns
ngatitega isusu eZimbabweans ngatisapotei good leaders anoona kana tikasapota good leaders pasina kuti papane mari kana sei we start from there because takwanisa kuwina nyika pasina kana vanhu vapinda nema-interest kuti we're going to fund this because we've got interest in mining, we've got this isusu maZimbabweans tisifanira tichita zvemining izvozvo. Let's come together and fight this corruption. Let's come together and fight for our freedom because we don't have freedom at all. Anoona because the freedom yokuti kataura kuti president ari kuba wakutosungwa president asi kuti adai wakutosungwa. There's no freedom. Freedom. Yeah, that's true. No, remind at highest level because president afara kutukira munhu kuti ataura kuti president ari corrupt. Yeah. You understand? Yeah. Andikupaona. But zvinopera sei manje takazvitarisa because iko zvine zvatakatotarisa onaika vatopasa resolution 1 year yacho kunonzi kuchi kwavo kwamutaruko kurova kuti papapa vakuchita kubata vakunotarisana neparliament and parliament kwacho ndokune vakutengesa ana hwende vakagara vakatotengwa ukatomutarisa kuti unoti uyu mutengesi uyu wega like nditone imwe proof ana honorable Chagwiza vakabva kwachitotaura kutoti waitoti kuti udzokere muparliament imomo kuti urambe urimo waitononegotiata nana hwende saka vanhu vakadaro vaiva pamaconditions api. It's obvious maconditions ekunzi pachazoda kuzonosainwa zvekunoamenda constitution unofanira kunge uchidedzera kuti yes saka pacha zvichafaitika sei because tarisaika kuti 2030 yakutopinda vanogona kuti election takujambira so far kuZANU-PF vatopedza ndiso kamona kuti Chiwenga hana kana one word rataureko zvichazofamba sei makazvitariso imi. Zviri kutaura nyaya dzecorruption ndekuti ezvinezvi kuZimbabwe kuopposition pati muparliament chaimo opposition yakangopera pakabuda Chamisa achiresign achibuda paipai pachisara Chava makotanga nyaya yachava muchete paipai opposition yanga yatwa jeko. So we don't have opposition in the parliament. We don't have opposition in the parliament. Anoona. Tine opposition that is in disguise as an opposition in ZANU-PF. Anoona. Saka Tupusi yakafa kudhara hakusina Tupusi. Tupusi yakafa kudhara ingoripo Tupusi iripo yeyo but ZANU-PF yachava ngeya haisi Tupusi original. ZANU-PF saka zvazoti asinodhibeta muparliament zvazviya hapana zvinokunda because ZANU-PF yese ukaona ma-MP achipuwa mari dzemalendi achipuwa motikari icorruption yese yaya ma-MP anofanira kuzvitengera motikari handi vanohora. Yes, that's true. Yeah, vanohora. Why should you give an MP motikari kana kuti land inofanira kuti because everyone in Zimbabwe deserve a land. Why would an MP won't bribe one land because president arutya impeachment. But pakunetsa manje I know ndikupanzisa pamutora muona ini chandikuona chakunetsa ndikunzwa ivo vanhu like the likes of ana hwende parimwe zuro apaibuda achitinongedzera Chamisa kuti makapuwa mari chakati nechakati amunopa vanhu mari yemapolling agency amunopa vanhu mari inonzi yekuchi panenge futi mari imwe yataurwa mani zvinzi makandikinawo bullet proof car ye vachinzi mari iyo yakatopindira ikatotransferwa kuSouth Africa FNB account what mukuzviona zvinhu zvese zvaitaurwa ende pabuda umwe futi achitaura kuti anzi akapuwa mari naTagre ndosaka akazoramwa because dai anga asina kupuwa mari aifanira kufaita zvaiita kudhara zvezve mona zvakamboitika zvokuti vanhu vakarekolewa naMwonzora ndopa vabva vatodzoka vakatofoma triple C bva vatofighta for maseats esa vachita by election bva vapinda saka parunzika iye ndo zvimwe zvekukonzeresa tarisai kuti results saka hanzi vanenge vakatorowa chidhirika in front. What's your take on that? Munotodina papo ina hangu pakandivhiringidza ndikwanise kurambira munhu. Inini Chamisa ndisikumtrasta oneni handimbomutrasti Chamisa ndakapa 2023 apa ndo pakapera trust yangu because takati akamuendorsa as a president because UFP takatiswa na president but you are endorsing Chamisa for president. Saka all my members yese United Freedom Party akatesa vote kuna Chamisa. But the thing is that this has been the second time Chamisa achiwina and not fighting for his vote, for people's votes. Saka apa tichatrust kuti angapuwa mari kana ngada sei. Because kana uri leader chacha zvida kuti wawina ichaka kuti urwire vote yacho kuti izvo zviite right. Panoto moti God is in it. God is in it pachina because kana tichataura mautongerwo zvenyika Mwari akapa munhu akapa masimba kumunhu
Mwari hapo panyaya dzekutonga kwenyika kunze panopasa Mwari anotonga kudenga not panopasa saka God is not in it panopasa isusu we have to go and fight and make sure that we free ourselves. I agree. God is in it yaikoda kupolisha vanhu kuti vanozi hatifari kutemba naMwari kana takuda kuchinja nyika ngatite izvozvo. Mwari spirit haasi human. Anoona toda kuti Mwari azofighta human isu tiri mahumans isusu mahumans we have to fight mahuman. Anoona saka why would you say God is in it? God is in it until when vanhu vachisafa vanhu vachifa saka toti God is in it here vanhu vachifa muzvipatara pasina mishonga God is in it again. Panovhiringidza neni hangu ini hayi ndipagara pakandivhiringidza because even ini nangu myself manzwisisira ndoita zvinhu tikada kutaza zvaMwari zvacho nezvepolitics ndosandichiti hazvifanira kusangana pakuti chinhu chese chanzi china Mwari mukati Mwari havazombonyadzise pachavaitopromisa kuti tatonzi tahwina zvatoita gore rineri zvatoita this is the year this is the right time God is in it ndopanozondivhiringidza kuti saka Mwari anga aripo papipo saka Mwari anyebereka here kuti Mwari anyeba here ina panondivhiringidza zvangu to be very honest it's just that zvinoita hatikwanisa kuzviquestiona zvimwe zvacho but Mwari is a spirit. Pakangoya pano panyika panapa yangoya kuzodhila nechinhu one chete chaitsisini anoona kana paanodhila nesini akazoti it is finished kuti ndapedza basa rangu ndatopedza saka pasina pamwe pachada Mwari futi because zvese zvaifanira kunge achizviita achidhila nazvo iye Mwari pache zvake zvakapera pacross zvimwe zvese zvafanira kuzvitira zvinhu zvese kana ndosaka baba ndakuti nini hapana Mwari anopa munhu motikari zvemapasta anoti tapuwa motikari hapana hasi Mwari anopa munhu motikari anomaona saka zvese zvinorelata on this earth is our choices isusu sevanhu anomaona our choices achatiita kuti tisafe futi anomaona oro achatiita kuti tigare zvakanaka tikaita machoices ari good tichagara zvakanaka tikaita bad choices tichayaura nenzara zvatikuita panapa. That was a bad choice Mnangagwa yaiti president. It's a bad choice. Yeah, that's true. I agree. Yeah, I agree. Mnangagwa hana nemunhu. It doesn't help. It's also anto-creator zvigananda kuti zvite zvifanda iye ugori hwake. Anomaona. Yeah. Saka natada kuwina apa. Isusu ngatiite zvinhu zvisina mari mukati. Tikadata zvemari mukati kuti munhu anoda kuzotonga anofanira kuya nemari because there are so many questions aunobvunzwa nomunhu kana uchikamba unonzi muchazotitira chii pese nakuendika because kana ndida kutaura zvepolitics president ari kuba kugadzira nyaya dzakaita semagetsi dzakaita semvura nyaya dzebasa nyaya dzezvipatara kuona kuti vanhu varorama zvakanaka they are being sustained mari dzavari kuhora anomaona justice iri kubatwa zvakanaka here hapana kudzvanyiriri anomaona manje kuzimbabwe hakusina izvozvo justice yachona iZANU-PF mapurisa achona iZANU-PF masoja iZANU-PF saka kusununguka panonesa pakadaro because there is no separation of powers. Panenge pakuti hapasi pakutoda way out but ndo pakundinetsa manje kuti now what is the way out because kuelection kwacho kuchanetsa kudzokera apa maonera ndakuti ma-elections very hapana uposimba tinofaka wina it is obvious kuti ma-elections a2018 Mnangagwa haana kuwina a2023 haana kuwina Chamisa won even ma-elections ma-elections akabetwa kogena achiri mupenyu akawina haana kubvira tonga saka iyo ito hise kuti opposition party haife yakatonga saka hapasina zvokutanzi kwai tinoita ma-elections tifana kutanga tatombogadzirisa nyaya iripo now but iyi nyaya iyi haitobondoda kuti tirwe hakuna zvokuti tide kuma-elections inotoda fight chaizvai but vanorwisika here vanhu ava onaika zvakaitika even kana nezuro zvakaitwa vamwe vakati kuti vasati vatotanga kutorwa kwacho kana vasati vatanga kungoratidzira kungoti aiwa tanzi tipinde mustriti namutirageza tatouya kuti chakati tarisai vamwe vatori muna taisireva izvozvo do you think kuti vacharwisikana zvekumhanya here vanhu ava vanorwisika hai
chinoita chino problem iripo ndekuti mazimbabweans tinotya number one. Atimboti paexample naivo vana Mnangagwa mawo veterans avo nenguva yavo kuna Smith they were fighting nyaya yatinayo like now zvatikurwisa izvezvi ndo zvavairwisa but zvinhu zvatikurwisa manje zvitori worse pana Smith. Smith was better amaona uyu ari worse uyu because haana basa. Unovhoterwa nevanhu kuzuva rose nemasoja kana kuzuva rose nemapurisa. What kind of a president is that? Kana vanhu vachada kana vanhu vakademonstrata vachada is either kana uda kuramba uchitonga chinja unhu hwako ichazodwa nevanhu because when you are voted as a president you are voted to do zvinodiwa nevanhu. Asi vakuti kana vanhu vakapinda muchaizvo hatichada hatina zvipatara hatina mushonga wakurovesa nemasoja. What kind of a president is that? Asingade udzwa chokwadi. Chokwadi. President must be a good listener. You understand? Ita kuteerera vanhu vako zvavakutaura. Kana vanhu vachiyaura nenzara, teerera, find solutions kuti toda sei kuti vanhu vangu vaguti. Vanhu vangataura kuti hatina mushonga, find solutions kuti ona toda sei muzvipatara. Vane zvinezvi kubva vanhu vachikotaura naye zvemushonga hatisi kuzviona. We are not seeing any changes in the hospitals, but tinongoona zvigananda chete zvichiflasha zvichipa vanhu mari zvichita sei. Why zvisingaflashi kuzvipatara kuti vachiita zvido zvevanhu? Pakaipa ndikupaona. Zambia president Hichilema bought 500 ma-ambulances ma-province ese for national. We understand. Muno mtakaona 10 atinoona atanza atinga 10 but let's count motors dzatengwa nezvigananda tingani dzapuwa vanhu. That means these people they don't have people at heart. If the people at heart vaitenga zvinoraramisa vanhu maambulance ndovanoraramisa vanhu. Munhu akata accident mudondo mumaroad inopera 2 hours 3 hours kana the next day pasina kana daito. Saka how can you say with the president and then she don't nevanhu? How can you say that? Hapana. Saka nyaya iripo ndeyekuti tinofara kufightira our freedom. We have to fight. If we don't fight then ticharamba tichingotongwa because akatotaura hadzi mucharamba muchihukura tichinotonga akaona. Saka kutaura hereko kana mucharamba muchimbohukura means that nyange mukaenda kuma-elections hapana zvinoitika because mucharamba muchimbohukura. election akagara daro noti ribatsire ndaitomboshoora vanhu kudhara bhosi mudhara ndaitoti hasha ndikunzwa vanhu pakaitwara 2013 bhosi vanhu vakazonyatsoora moyo pa2013 paipa vakati election hatichadi kana kurona so ndaitoshoora vanhu chiti ko vanhu vanogoti havachadi kuvhota zvakafanana sei ndobva ndatozozvionerawo manje kuti yowe mashura chaiwo zvinezvi zviri kuitika ndezvokuti ainini sokuda kwanga ichi chinonzi democracy chino chakutotidzvanyirira wese kuti kudaro handiti democracy inozini hayakanga system yarungu kai nokuti munhu akaita opposition onzi treason mukaita this is a treasonous act. Democracy yakutaura the majority was it a treasonous act? Saka hapana democracy kapakadaro. Hapana democracy. Vangani vanhu vatinawo majere kuzimbabwe akawanda vanhu vari kusungirwa politics. Hakuna mbavha zhinji dziri panze apa. Vanhu vari kusungirwa politics vari kungoti president ngaende vari kusungwa. Before even demonstration kwatosungwa vanhu. Hapana demonstration yakati pakasungwa vanhu because vakuda kuti president aende watosungwa. Saka the way are we going? There's no justice. What charge are they giving them? If a constitution unosunga here munhu attempt kuda demonstrate. Hapana mutemo wakadaro. Yeah, that's true. Wakuda demonstrate ozomusunga. Hapana demonstration yaitwa watosunga munhu. Saka ndeupi mutemo noti indanosunga munhu attempt kuba. Kuna. So I want it, there's no justice. Hapana freedom. Ujanyire wese. So ipapa yaitoseta example kuti vanhu vasapinda mustreet kuti tokusungai ende vanhu vabva vata magwara
zvakaipa. And the youth yakafa nemutoriro. Havana mabasa akatora achingobhema mutoriro. Havana yakafa haitombofune zveupenyu, inongofunga zvokudhakwa chete. Is the time to but this youth vachigota marehab vaita sei. Vari kuswa mutoriro ino mutoriro wacho unongototemwanise vanhu vari kopa kumusoro ikoko. Those are the supplies. Same thing iriitika kuSouth Africa. Ifanira kuti ma-drug dealer angatodhila ma-ministers ndiwo angaitoita zvema-drug dealings. Nepolice. Apa akazoti manageria vari pasi but ma-kingpin chaiwo ndivo vari kugovernment vari mapowers ese vanhu. Ma-one chaiwo. You're not going anywhere. Yeah, we're not going anywhere. Atoda change. Atiite zvokutoti nyange ukasunga vanhu ngatipinde mustraight. Havatipedzi tese we are the majority. Vanofana vanouraya vanhu vangani. Kana sada kupinda mustraight vanouraya vanhu vangani. Vanotipedza tese here. Yeah, but no. Yeah, ndozvo ndatoona kuti mazimbabweans ndo vasati ready for anything because ndinoona kune dzimwe nyika like kunana Kenya kuya uKenya vakatouraya vanhu vachitouraya mayouths achiramba arimo effect mayouths aitoita vachitouraya vachitowedzera kuwanda vachitosvika kana mota dzeningirikina vaitodzitora mota dzacho vachikandura mategas vanga kutomatora vachitoita kutobhema mategas acho kuratidza kuti vanga vakatotsamwa chaizvo. Yeah, I know. Then the other thing again, I think maZimbabwe zanda kuti uchiwenga kubude pachena ka because vanhu vanopinda muroad vachiti vari kudemonstraterani because chiwenga asada kuda in public achida the president. Munhu ari kutaura the mouth speaker Geza. Tokuona zvedu ma-actions kuti munhu aswira necorruption we can see that anoona but she know what guarantees vanhu kuti chiwenga ndichada kutonga. But inini hangu ndine maonero andakaita after ndanyatsoanalyze ime harisi script here riri kunyorwa here kutomboda kutobhabhaizisa vanhu kuchidedzerwa kuti mademonstration tusingabudirire kuti vanhu ruzhinji rutobva ratongoti rakutongozvitya kuti pakazodedzerwa nemusoro vanongoti zvibudirire kunozosungwa vanhu kunozonike bhoze wanaika tikatarisa chiwenga even position yake yekunzi anozobuda achitaura zvekuti corruption chichi zvezvezve amaspeech avice president mazhinji acho haasi kunyorerwa here oneka zvauri president chacho handi anonyorerwa speech ko vice anozotadza kunyorerwa futi saka ndozvanototi harisingori script ravo here kuti chinhu chavo chavari kutongoita vakanyarara bcause inandisandambonzwa kana one day iye chiwenga achinyatsosumuka achinyatsoningirikina ameno ndinyatsonzwisisa script rokuti uraya magenerals tichingoti maiscript magenerals ese anga ari kusati kwachiwenga akaurayiwa tozoita mamwe magenerals ese anga ari alive kuda chiwenga akabviswa papabusinzi futi ipapo ipapo wangade script yokubviswa pabasa rakuka uchidipre anoona saka hapana script yakadaro saka zvinhu zviri kutoitika zviri zviro anoona daiye chiwenga kuda pachena zvauda kuita vanhu vanosapota but apa achaita sei cause atovharwa dho kare kuZANU-PF kwacho ka zvaita dho risati ravharwa kaizvo but asati adzingwa ka aiwa of course asati adzingwa nditi but anenge akuita sei because party yacho yese mastructures zvese vese vaindosa 10 provinces zvese vapedza vatopasisa kuti zvatatopedza vatodedzera kuti resolution number 1 year yavakaita kubulawayo zvatoita yatosiliwa it's a done deal kwavari saka chiwenga achasumuka achiti chii manje ndo patabutaura nyaya dzemari dzadziya kuti parushanda mari if kana kuda kwashe akazosa kuti akagwa nemari he can still buy his way out kuti apinde mucentral committee aite president only to protect their interest anoziya because kana once Mnangagwa abva kazvikanada zvese zvotobhanyazve because zvotosungwa zvosungwa because corruption yakanyanya vanobata mhosva dziripo dzakawandisa ipo pa izvezvi pakutoipa uyo atopinda mucentral committee avatosara nezvishoma ende chinhu chandiri kutoona chinogona kutoitika anongongomuka anytime angoti uyu ndiye atosuccessor wangu anytime vanhu vakavarairwa ende vanhu vachashamisika saka maZimbabweans avafanire kubvumira kuti Tagwire aite president. Tagwire akaita president
we expect to see more Ugandans in the country. And all. Zvichande zvichifandwa futi zvichirezwa naye Tagore to find my interest ake. Hanimaona. Saka kana chada kuti Zimbabwe ite right. Because looting Zimbabwe haina kusiyana ne-looting angaitona nevarunguka. Those same looting in looting. But lootwa ne-few individuals. And the people are not benefiting from the mineral resources that are being mined in Zimbabwe. They are not benefiting anything. They benefit abantu. Tingade chiona chipata zvishanda. Ndawana call kune one of the community in Zimbabwe yakabata kudzemagetsi. It's the government it. Saka they don't have electricity. Saka zesa city council yakati ndamno contributai kuti mutenge tambo wakazviona kupi muchibhadha magetsi. Nai. How can people contribute to kupota dzikupa vanhu? Why can't they just buy? Because vanhu vanokokotoka nokubhadha magetsi. Yeah. Government ngaitenge zvinhu zvabiwa is their job kumeka sure kuti those things are secured. Hanimaona. Saka kana makuti vanhu vatenge because zvinhu zvabiwa, makuti tengai contributai tikutengerei tikisirei magetsi. Zvinosenza sei izvozvo? Vanhu vachibhadhara magetsi kuti zvinoti magetsi achadzika. Changoramba ndikubhadhara same amount. You understand? Saka ndopaona kuti hapana kwatiri kuenda as a country. You understand? Yeah. So this is the time for us to rise. Tisiyane nezvimwe zvese zvikatimbooita zvokubvisa vanhu vazvigananda izvi. Tikasadaro, we are not going anywhere, otherwise vana vedu vachasuffer food in the future. Yeah, pakaipa zvine nharo ndatoona kuti nyaya yezvoshuwa tinoona kuti inyatsoiswerera tikararira panapa, but I think tinofanira kuzoiitira part 2 tozoinyatsoidzokera for now tombodhila navo vanhu vambonyatsoitereresa vachidzokorodza vasati varara zvavo zvanhasi. Imwe nyaya inoda kuti dai ivo vavezanapa kana vari serious nekuti toda kuchinja zvinhu vada change ngatimboadresa nyaya yema-elections a2023 vanozviziva kuti ma-elections akabiwa. Ngatiende ikoko Geza Wazee anozviziva kuti ma-elections akabiwa, akutanga kutaura manje kuti ma-elections achamisa akabiwa. Saka what do we do? Dai taita zve-revolution based on 2023 elections, I think it I win. Ndikupanzwa because ma-elections akabiwa, unless yechamisa kana akabiwa mari angonyarara zvake, angoti God is in it, God is in it, God is in it where? That is no good at one asununguki. God is in it is not going to make people free. Chandangona vanhu vemuzimbabwe tingori hwai dzisina mufudzi manje. Anzichamisa nedovi mukano. Wasata matable manners. Andale dovi mukano. Ndikudya taura. Kana konetsa kutaura. Zvakoma ngatigumire pano hatingakwana nekutukwa pano. Alright. Mone usiku wakadaka. Good night. Alright, sharp. Ni mure Zimbabwe munoshina ndizvipindi. That was Comrade Godwin. I'm just a media personality. I'm just a broadcaster. You cannot if you think of what it takes, or you have something that you want all the people to hear, all the people to listen to, if you have any information, any argument, even if you want to argue with someone, just let me know. Kindly let me know. This is my number that are showing on the screen. Before I disappear, I would like to let everyone, those who are in South Africa, muri Zimbabweans waika, kana shona register a company nekuvhurwa FNB business account, usina work permit kana study permit, but ungori ne passport chete. Pane company nonzi education research, iyo ne number dzenda pa screen. Aumbo need kuenda kwavari, vanokuitira vari kwavari ikoko. Chako chete kungofona otaura nawo vakuitira bokubatsira. Zvamanje manje
good night.